Jangan acara. Dan mirip hampir pedera mampu mutas. Mirip hampir pedera mutas. Biasa ada cukup adi. Itu ada cukup adi. Dia pacar soalnya mos. Pacar soalnya mos. Malah rembasiro. Malah rembasiro. Sekarang bukan sana aku. Mau kerja itu. Oh. I'm sorry, but ini kwa kupahauna basi mpasa bukumparusa ishe wangu ndi muzare iri muparusa saka ndakatwista mhosva yangu yendakaita mhosva iyi murume wangu chekutanga kutaura kuti Mwari ngaandibatsire kuti ndikone kutaura ngekuti handisisina murume handisisina vana vakafa murume wangu akafa afa kudaro ngekufamba kwenguva ndakauya ndasara ndandega ndakati regai nditore munhu wogara naye saka ndatore munhu wogara naye ndakataura namai kasiya mhuru semai kasiya mhuru mudhumeni ndati zvemuri mudhumeni mukaziva unode pekugara kana unode pekurima kugarai kuna kugara kwasoseba asi yakambondichengetawo ini ndichiri mupenyu ngekuti kufamba kwenguva inini mazuva angu adini afana zvavo otoseka saka izvozvo ndakazoona mai kasiya mhuru nemurume wavo akuuya auya izvezvo auya kudaro akati hatisi tode kudini tode kurima pano ndati hamundorima mwechindichengeta chikuru chachiri pano handisi kuda mari node ukama ngekuti handina ani naani mari vari pano zvingave udzinza vamwe ari Harare vamwe ari Mutasamuno asi ari nzvimbo imweni asi kuti madenyu zvekundorima munondorima henyu tichigara zvese zvakanaka muchidhonza mvura ini handina mvura ida kwedu kuvamuparutsa kuti tinorima mabhanana muchirimawo mabhanana pamunoendesa mabhanana enyu mondiendeserawo ngekuti inini handichakwanisi kutakura handichakwanisi kuita basa rese akati auraiti zvakanaka ndakagara famba kwenguva takagara tese zvakanaka tichimbogara umwe musi manheru ndakaona foni yamai kasiya mhuru inoti ambuya muri ndipe ID namba yenyu ndikati ID namba unoda kuidini usiku nomuroora ndakumuita muroora asi asiri muroora wangu asi muroora ndichibva ndati muroora unoda kuidini funa ID namba yangu ndobva ndamutumira namba yabafoni undi ndikati inini handidzekiyo masikati ano manheru ano kana kuti masikati mangwana nodzika musesondo ngekuti ini makumbo angu arorwadza akati auraiti musesondo wakasvika ndakadzika ikoko ndikati iwe ID namba wanga uchide kuidini akati ID namba ndode kumuise munyaradzo ndamuise munyaradzo muri munyaradzo here mbuya ndikati handisi munyaradzo basa ndode kumuise munyaradzo ndakatosunga zvakadzama zveupenyu hwemurume wangu dai murume wangu anga aripo dai ana angu anga aripo ndikadai wandipenza munyaradzo saka ndinde kuiswa munyaradzo ngoumwe haiye kutotaura kuti ndinozomuchengeta ndonga ndiinemo ndakabva ndaimba kuti ndaane muchengeti wangu hama dzangu dziripo asi muchengeti uri padhuze pangu unondiona musi inorwara musi inodini uripa ndobva ndagara naye yachiti ndamuisa munyaradzo ndobva ndakataurira hama dzangu dzeukama dzerudzi rwemurume wangu ndikati ini ndaiswa munyaradzo ndiye ndimai kasiya mhuru ati wamuisa munyaradzo ndikati eunde asi ainga mwatsi mwawirirana ndikati amene Mwari wacho kubva tagara kwemakore tabva tagara kuzoti umwe musi manje ndakuone zvakuita baba kasiya mhuru pamba papa hapishana sonditsarukirana baba kasiya mhuru pamusaseni rumbozvidii ndobva ndati ndotume muzukuru mwana weumwe muzukuru ndikati muzukuru iwe ndiye kaunai undibhadharirewo zita rangu kunyaradzo wabveyo unoona mai kasiya mhuru wataurira kuti mai kasiya mhuru ndabhadhare nyaradzi yambuya mbu ndikati oraiti zvakanaka mwana uyo akati hakuna zita renyu ndikati iwe mwana une pamuromo poruitapo unonyepeura warya mari yacho akati anauye mari zita renyu anauriona bva ndanyarara kuzoti umwe musi manje ndikati ndinomubvunza kasiya mhuru tondinei handiti unouya pano baba kasiya mhuru nyaradzi yangu iri kufamba here akati nyaradzi yenyu takasoidzima kare kare kukunditaurirawo kuti tadzima nyaradzi yenyu kune zvino zvinotinyarara ndinoziya sei dai ndafa nokuti nyaradzi yangu iripo ndakataurira hama dzangu kuti ndiri munyaradzo mwadaro mwanyararei ndibve musoro wangu wabva warwadza bva ndanyarara angu baba kasiya mhuru ari kurima pundu ndati mberi nekurima pamba apo urime mbatata dzawo udzadze mamotika dzawo uende kotengesa ine handina chendaona ba ipapo totoona urombo wangu wakutoange kutokura manje kutoti dai ndakagara nditori ndega zvanga zviri nani kutsvake munhu kwachenda kushaya ndobva ndagara
kurima mabwere chibage chakabva arima munda wese newenda itorima inini ndati aregera arima achana adoko ine ndichakwanisi zvangu inini kubva arima chibage chapupura ukatakura chese chibage chakaenda nacho kumba kwake mukadzi wacho toti mbuya tichamurudzira chibage chenyu muzukuru wangu utoti ino mbuya murekere chibage chichidzika munoti munozopuwa here ndikati iwa uchandipa usati zvokumhanya nemunhu uchandipa ini sekuda kwemunhu neurombo hwangu wendinawo ndakamubata semwana wangu ini ndokumbata nevana vake ndaiyabate zvakanaka ndichiti vana vangu saka ipopo apo ndove ndakarasika ndakapedzera kuti munhu wangu ndabva ndagara tagara kudaro kwakazi mafortrise kwauya mafortrise yana akauya akaikwa bonyongwe kwedu kudzasi kwambarusa mafortrise yauya famiri ndikamubvunza babakesiya munhu makatswesisa rangu here kumazoseone akati kandai ukaiona udotakurirwa ndiani bandanyarara munorumba fambisa sei zviro zvizvi inotoenda kutotora nhamo kuze panhamo imwene ndinanga ndinayo ichatoita doko bandanyara rangu tabva tagara toona kugarisana kwetakuita kuchatsarukani mvura yekuti yawakatora mvura ngepombi mvura iyani handichaipowe wakutosenzesa iye raiti zvakanaka munorudii ino ndabva ndanetseka paya tonogarisana kwetakuita pana kuchabuda saka mutanga zvakanaka mufunge zvanga zvine rudo mese zvakuchiparadzana takudidini ndione izvo zviya zvakurasika ndikati vakomana chisi chakumasimba mashoma mukomana wakutondirasa panapa wakutondirasa nemudzimai wake nyambira munyara dzomwe akandiisa handisimo zvese zvaari kuita kwendiri zvakanaka ndobva ndagara tagara kudaro ini ndakarwara makumbo angu aya ndichibva naende Harare nditiri kusvika ndisvike ndatodisvike ndikasiya muro akasvika pamba pangu akati gogo mbuya ndiri kude pari kuRand Committee panapa ndikati ivo kutumwa kuti inini ndiri musungwa uri musungwa watumwa ndiani ndisabhuku ndishe zvikazi ndatumwa ngedare watumwa ngedare kuti iwe wende kundisunga here nokundisunga kuti pari kuRand Committee iwewe zvikazi hunde muti musikazvidi amene henyu asi pari kuRand Committee panapa ndikati ndiri mosara mwechilonga ndisiri pano ndiri kuHarare here zvikazi hunde hamusataure zvenhando handiri kutaura nemwiba vaenda Rand Committee yana ndakazoona mumwe musi pauya mupurisa wesabhuku wangu muparutsa auya unoti pari mumbuya pasvike anhu ekwamparutsa here panapa ekwashi tikati panasvika pano kuri kunei zvikazi une Rand Committee iri kuda kuya pano tikati Rand Committee yachinoya pasina dzedire here kuti ndiziwo ndidaidzowo vamwe vangu pasina ndega Rand Committee chigarire inini ndichipindura ndega kadai ndichi murume wangu akanyafa hake ndosiya here kuti neunondibatsirawo kutaura zvikazi ndo zvitoripo zvacho tanyari ndakodaidze nikidzo yenyu kuti iwe svike nikidzo iyi hapana yatofambawo gwauya mumbamo Rand Committee irimo arume vairi nandi uyu kasiya muru wauya achibva amire sure kwedo seri kweumba ndiri kumuona zvangu ichibva ndopinde Rand Committee mumba mwangu obva apindawo zviya sabhuku watuma munhu wake wauya ipapo zvikazi mbuya tauya panapa tiri kumuedzanisa ndikati tiedzanisa ichona asi hapana munhu uri pano ndiri ndega panapa iye ishombozoitire kuti anditumire here kasiya muru haana prisa iye sabhuku handina here zvikazi aiwa ndio zvatatoronga zvacho izvezvo ndichoti ndakutambire mudenga ndatoa pasi pane zvakasara zvichiitika kubva ndanyarara apinde mumbamo otaura paya akabata foni yake Rand Committee okutati sabhuku tasvika zvikazi mupei foni paundipe foni zvikazi foni iyi iri kutaura kuti mbuya dairai zvinotaura anhu anoape Zimbabwe ndikati handinene kubva kwao Zimbabwe asi ngandiremeredzozve ndiri pasitendi pangada ndinyari chirikadzi handisina remurume asi ngandiremeredzozve handiri pasitendi kepango akabva ndo zvitoripo zvacho wabva ataurirana kudaro anoti iwe kasiya munhu mbuya aya havana kukutorere kuti wakutofukure muhapwa mwaanga akuisa mbuya aya hana kukutorere kuti akuite bhoi pano kana kuti chinyi akakutorere semwana hapana mari yawakabvisa wakabvisa mari here akati handina une chii wakaita akati hapana ati sembuya akakutorere kuti agare newe saka iwewe zvawakuita izvi zvichabuda here unozovabatsirawo kuvatemera muti wehundi kana kudini kasiya muri wakabvira kutaura kuti handisibva nakazviitaba handisizoitaba ndikati horaiti zvakanaka handiti mwamuzi kuti waramba saka kudibatsira kwacho kuzvipapi kubva ndanyarara kudaro ini ndandataurira tete wangu kuti tete ndadii ndasha munhu pamba wendakapa mvura munodza kuti manyika chedu chinopa tete mvura kana weunonga wadi kupa ndopa tete wangu mvura tete wacho tori panapa tobva tagara tati tete masoko ari uneni mwazwa here tete anoti ndazwa semwakunetsana mwakunetsana kuinde kwashere ndikati ndiri mboenda kwasabhuku ndakamutaurira
Sabu ini ndikugarisana akatsamura ndichakwanisa basa takutirana basa chachanaka zvakuite zvenhando haiho ine modini akati handikwanisi mangaiende kwani kwamuzvare yakabva yaende kwamuzvare muzvare kuti mbuya Mutsingo nyaya iri apa ngekuti katsamura wofungei manje iye tachakatati ndiyo nomuchengeta ipapo ndiyo nomutarisa ipapo mune nhamo nematambudziko ndikati inini ndanga ndakauya panapa ndichimutaurira kuti ndadini ndagara nakatsamura echirima pambapo chikurudziro chakati nditaure ndimutaurire ngechekuti katsamura une mhuri ende yewe unokona kuonesa atsawana yaanoona ari pamba pangu panoite noizvi handiti mutemo unoti kana mumwe asvikirwa ngemweni unofanira kuti usuma saka ndakafanira pari kurimawo echidini unokona kusangana nezvanetsawana yanosangana naye akasangana netsawana iya unodhirodzwa netswa ngedare kuti iwe wakagara nemunhu munomo musikazozivisa ke saka ndakauya kumuzivisa handisakati ngaite citizen yekugara pano ura ichi zvakanaka bva tagara kufamba kwenguva takunetsana ndoti muzvare inini ndanetseka semunhu usina nani nani ndakutoti nhamo yekufa kwemurume wangu yatova nani nekuti nenhamo yendatora pamunhu uyu inini ndi ndakati nhamo yangu yandinyanyira kanitore munhu asi ndiramsino ndirotambudzika mazvano kuti aura ichi zvakanaka tiyazigadzirisa wagara nidare rake pasi akanidare pasi munhu wakapinda yeti wakapinda mbuku wakatipinda mbuku ngokuti mwanditi makandibvunza kuti munogara naye here muchidini muchichengetana naye ndikati ndikuti ndakanga ndakuona uchiti ndamuisa munyaradzo macho wakadzizima handisaiziva bai ndaitogara kwamakore ese ndichifunga kuti ndiri munyaradzo dai ndakatofa ndaita endai kuna mekasiyamura mugadzirire nyaradzo hino mubhuku muyamusina ndozvange magumba kumagumba tototukwe vana kuti muri kutikanganisai takagarisane zvakanaka nyambira kunyaradzwa muyandisima takagara kwenguva tagara kudaro nguva inini ndabva ndati inini kugara kwako munini makasiyamura panapa handichanasi kuona kuti uri kugara sei nini panapa zvatakandakataurira nandizvoba mvura hapana chinyi chese vana sokuti andibatsira ndakutoita wese endi ndiri kutorwara endi mazuva angu afamba handina zero nekudaiwa kasiyamura ukapindura kuti saka ungatipa kuti ndingaite mwana wako here kana ukazvifunga takafunga naanangu akafamba andipindure kudaro ndakati hazvinei nditonoita urombo hauiti mwana wangu sori yako ngo ndakadini ndakandigare newe raiti zvakanaka ndagara naye tagara taakutonetsana kasiyamura wakafamba zvidhina zvake akakaumba kake akatsinokutopera akandira kwasaiti akasaiti zviya pautogara uye utogarawo inini ndiri kundogarapo akasiyamura wautouyapo ngechisimba sepamba pasina murume pasina mwana pasina ani ndini ndega uzoti gore rapera rini gore rapera takupindawo maelection ndikati sabhuku wachinjwa ngatitaurire sabhuku uyu ndiri kuende kwamuzvare ndataurira sabhuku wangu sabhuku musanda mutaurira wacho pakasvika umwe murume akitaura kuti tapindawo maelection handifunga kuti maofisi ari kuseenzaro kuti muende mberi nenyaya kwamuzvare ndati haura iri zvakanaka after 2 weeks muchizoende kwamuzvare tisatepedza 2 weeks bwana kwamutsingo kutotaura kuti akati imwe musasaseenza kuti mumbuya Mutsingo nakasiyamura musaseenza munda ngekuti nyaya iri panzira kati haura iri zvakanaka ini ndakamba musi wa 6 September ndakarara hangu kuti bhi pamba pangu yemikumbo yangu inondirwadza nenyama dzangu ndizwa kuti makatorara henyu ndikati iyo pombi ndanga ndatoiseka kamwe kapombi ka 15 mm kuti ndikwanise kudini kumwa ndikomvura ndikati muri kuipombi yangu ndiani pendiri kusimuke kudai semunhu sakasosimuka ngemakumbo ndibve ndazozwa pombi iri kudonzwa ndiye wakutotaura kasiyamura dzatsimwa mwaite hondo kuti munhu wacho wakadai zvikazi dzatsimwa mwaite hondo ndikati hondo yechi yebhipi zvikazi ndini ndapisa mabhanana yenyu ndivo ndati zvana kungosatirwa nambuti ndakati mwari iwaine tsitsi pamunhu wakadai bva ndanyarara ndakasimuka ndinyangise wachi mufoni mwangu dziti 10 to 12 asi mapisire munhu moto mupisire moto masikati yakadai ano wapisa moto zvatipisa zvatinoita unodzimbika ri moto ndakasimuka kakaya ndasimuka ndati arise muda ndakaona moto akati piriri mumabhanana mwangu ndakagara ndagara kudaro ndakanyarara ndakaiyo apedza kudzima moto wake wazodzima moto uya yepombi yangu iya yatora yaseenzesa wadzima moto uya yepembiri saka muri kuti marenya ndatisa mabhanana enyu mapisa mabhanana ho inini nyaya moto handichaikwanisika yakutoda anhu echirungu inini ndega handiikwanisika alright ndozozvo zvinongomataura vaenda aenda kudaro hana zora akazombuya kunibvunza kuti buya wee zvakadini nemabhanana kuti zvakadini dini moto zvakazodii kuenda ndachibvona kuti nyaya iri pano yashata ndanyarara kudaro
ndakabva nafoni kuna Sabhuku. Gura inyaya yomuri kuda. Ndapota. Magura makatora sosugara naro ndi. Makatora sosugara naro. Aiwa, nyaya muri kuda chete. Nyaya ndiri kuda. Muri kuda kuti mukomana anga achibve pamba penyu. Ndio nyaya yanditi. Alright. Sama sungati. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Zvese zvandizve chokwadi. Zvese zvandishataura ngezvechokwadi. Ndikanyepanyaraswa nemhosva. Ndikanyepa ndinoraswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro idari, pamusoro imambo. Ngati pakutanga. Okay. Okay, sorry. Ndoda kutsanangura bva pakutanga kuti tione nzvimbo kuti takaiwana sei. Mbuya vakati ini ndikutsvaga munhu wekuti ndinogare naye anondidhonzera mvura nekuti tarisai zvandinoita zvendaida izvi ndakura handichagoni ndiende kochera kumba uko kwavanhu varundidini varundidadira ini ndoda munhu anondicherera mvura anondidhonzera mvura nemapombi yauya pamba pangu ndomupawo nzvimbo yake. Apa wanga rutaura newadzimai wasangana kwanga wasangana. Saka mudzimai akauyawo obva anditaurira mashoko. Ndikati no izvo zvakadizvo zvakanaka. Tichatanga tamboenda kuona nzvimbo yacho. Toona kuti nzvimbo yakadini yakaita sei. Saka takaenda panzvimbo rimwe rezuva ndine mudzimai. Tobva tasvika. Tobva taona nzvimbo zveshuwa nzvimbo iripo. Asi panga pasina kunyatsa kutsarukana bazvo kuti vanhu vaitoparamba. Vakambodaidzwa vamwe vachipadini hawo vachiparamba. Ndikati nzvimbo tinoida ivhu rikashandwa rinodini rinoita. Tinogona kuzviita zvekuti tinogona kumudhonzera mvura nyaya muri kuda. Motipangidzira pamuri kudini pacho pamuri kuda. Takaita hurongwa tobva taenda paAgribank. Iroro mwanga muri muna 2014. Gore ra 2014. Tobva taenda paAgribank. Tisati taenda paAgribank. Ndakabvunza kuti alright panapa pana nezvandiri kuona muri mega. Zvikanzi samushauripi? Samushauri pano. Kana mazopedza hurongwa hwenyu hwemunenge kuti matsvaga mapombi madii, tinodaidza samushaudini wouya. Takatsvaga zveshuwa mapombi tikaisa, mvura ikasvika. Ivo bva vatenda kosumawo kwaSabhuku, ndiwo akatenda kwaSabhuku. Sabhuku bva vatondifonerawo. Zvikanzi tiri kudzikako ndimi nehurongwa hwakadai ere hwekuti mudesera mbuya mvura vachikupai pekugara. Ndikati hongu ichokwadi. Ini ndanditori kubasa kuvaona. Zveshuwa vakauya pabasa pangu. Wazoti iwo Sabhuku na tete wangazi tete ndiye wakazi anosara panapa pamusha achiona zvepamusha. Vobva vauya. Zvikanzi no zviripo. Zvikati zveshokwadi takadini takawirirana ndo zviripo. Zvikanzi alright zvakanaka. Saka zvemunenge makaronera ngatichitakurana tiende kupi kwaishe kuti azive kuti ndo hurongwa huripo. Zvechokwadi takabva tapinda mota tiri 4. Tobva tasvika kwaishe kwakumutsanangurira nyaya yedu ishe. Ishe akati zvakanaka madini mawirirana ndobva tanyorerana pasi. Taigara zvakanaka. Ini ndikazotodhonzawo mvura yangu kumashure. Ndobva ndati iyi mvura iyi ndiri kuunza nepamba penyu panapa. Kuti maona kuti yenyu isiri kubuda iyi munogona kubatsirikanawo neipi neyangu iyi. Joshua takagara zvakanaka pane muzukuru wavo waigara naye anonzi Promise. Zvikanzi Promise uyu ndiye achazotosara panapa ngoti ndakamurera kusvika awe zvaari. Ndikati zvakanaka takagara. Hondo yakazotanga agore rapera iyo. Pazouya wamwe wakazonyuka wachiti wakatanga iwo kutaura zvikanzi ini ndani wana wangu wauya. Mvura yako handisina basa nayo. Handisina basa nayo. Ndikati hamusina basa nayo hazvina kudini hazvina kushata. Ndopa akaenda kwaishe kwa muzvare muparutsa. Obva aenda komangara nyaya yawo yaiya. Asi kumangara kwacho kwavakaita wakanga vari kunyepa chizi mvura yakatotisira yatakawirira naye wakadini wakatobvisa hapasina kana nechini. Nepombi yacho hapasina. Saka muzvare haana kugutsikana nezvanga zviri kutaura. Akati aiwa zvisinei ini ndichatuma land committee inoenda koona kuti zveshuwa zviri kutaurwa izvi ichokwadi here. Ndakasitozwa kutondifonera ini ndinogara kuhaona. Ivo vanogara pamba pavo. Vakutondifonera zvikanzi land committee iri kukwira nhasi. Asi ndafonera zveSabhuku. Sabhuku achange aripo panenge pechitaurwa nyaya idzodzi. Saka zvadaro takasvika kune land committee yakasvika ini ndakatosvikawo ndobva ndatogara. Land committee yobva yasvika.
sekretari wasabhuku anga apo. Zvikanzi tauya kuti tione kuti zvemakawirirana zviya zvechokwadi wakabvisa here zveshuwa kana kuti hapasisina. Mbaba ndikati ina pane chandakabvisa. Zvikanzi teera mvura tione. Ndobva ndateera mvura. Imwe pombi yacho yanga iri kutobuda. Ndobva ndateera mvura. Zvikatsa ko zvemakauya kudai zvemuchiti murudini hapasisina pombi. Hapasina pombi. Ndikati ini handitombozviziva kutonzwawo ndiwo warudini wari kutaura. Ndinganguti ndiyo nyaya yacho. Sawa, Ishe Muzvari kutonga kwaakaita nyaya yawo. Iri ndakazoenda kutokumbira judgment yawo yaakapa nemaonero awo avakaita. Saka nyaya iyi ine vanhu vari kunyuka. Zvakafanana tsamba yandakabva kupihwa yezvinezvi. Yakauya ine mupurisa zeta raP. Asi mumwe wacho akanga aripo akandoti iwo mupurisa hausiri mupurisa kwecha, hausi messenger of court. Tsamba iyi wambouya nayo sei? Wakanga vari 2 nomwe murume wakanga ainaye. Wakaita zvekutondifonera zvikanzi huya pano. Ndobva ndaenda. Ndikazisaina apa. Ndikati aiwa handingasainiba ndisina kudii. Ndisina kuerenga zviri pagwaro remauya naro. Ndofanira kuti ndiwerenge. Ndoonawo kuti zvinoita here kuti ndisaini. Apa wakatozondidaidza kubva kubasa kwenandiri wachindidaidza kune umwe. Ndakatosiya kubasa kusina munhu. Ndobva ndasvika ipapo ndikati chindipaiwo nguva yekuti ndimbowerenge tsamba iyi kuti ndiona kuti zvinoita here. Zvikanzi aiwa nomwe wacho anga aripo. Zvikanzi aiwa inini ndinotoenda kumasvingo inini. Tsamba idzodzi ndinotoda mhinduro izvozvizvi. Ndoda kuenda kumasvingo. Ndikati aiwa inini ikodzero yangu ndapuhwa ndoda kusaina kuti ndirubvumirana nazvo here kana kuti kudii. Saka zvadaro mupurisa kanga aripo unofunga mbotorwa panapa unozi in fact vataura vadazi ndi surgeon asi surgeon ba ndi constable ranga naye. Ndiye akanga aripo. Aine munhu wawo akaona asi wakauya netsamba yacho aripo akagara pakona apo hawo. Ndiye akauya netsamba yacho. Baba iwo vakatombodifonera rimwe rezuva. Wachitretena mwana wangu akanga asara pabasa ichizi ndivekasiya mhuru here. Ndichiti hongu ndini. Zvikanzi ko nyaya yele ndiri kuzvifambisa sei inini ndinonzi gaba rinocheka. Ndikati munonzi gaba rinocheka. Ini nyaya yangu pairi chete. Inyaya yeownership. Inzvimbo taura nezvayo. We in agreement kuti nzvimbo ndeyambuya. Nzvimbo wakandigurira pa. First question ndekuti we are in agreement kuti musha nzvimbo minda ndeyambuya. Wani pawo inini ndine pawo. Ndina mbunzo badzi. Kuti uwepo ka is because of here ndipo ndotsengo wabvuma ipapo izvozvo ichokwadi chekutanga kuti uwepo iwewe ndiwo meaning kuti ndiwo ownership yechi yenzvimbo iwa ndizvozvo handiti. So what does that mean? She draws up a paper rine conditions anofanira kufollowiwa nemunhu ada kugara kumapawo. Conditions awakanga wandipa wakanga wati inini ndikambo handisanda nakutaura kuti she draws a paper wobvaisa conditions emunhu wauri kutarisira kuti munhu iye ndiye achamuchengeta ngozi haana murume haana chinhu handizvo obva tasi chekutanga ndoda munhu anondisira chii ipapa pazvisira ngomira uzwe basi ndiri kuti bambo kuti uuye pawakauya wakaundwa nambuya awa kozi mbuya awa ndiwo wanga uri kuda munhu wekugara naye wanga uri kufungira kuti munhu achawachengeta asi pazvinhu zvawaida condition number 1 yanga iri kuti ndikuda munhu anotanga kundisira chii mvura handizvo tumwe tunhu twese tozodii tozoteera tise tikutera asi chekutanga ichii mvura. Asi munhu kana auya apa atove mwana wangu ngo zvese zvandikuda ndikozviita sei. That's the agreement. Handizvo iwewo land yauri kuti wakapiwa nambuya yakakura kusvika papi ungati hectage yakamira sei? Tikangoti 1.5 hectares. 1.5 hectares. Saka iwe sokufunga kwako mapaipi wakaisa emvura wakaisa mangani?
panofanira paine kana kuti 13 rows 1340 mamillimita mangani tikati kumusoro yakabva ne32 ichosvika yamu 25 32-25 ndangoti average 25 yakasvika yamu 25 uita mari panguva yacho iyoyo handizivi yangu kuti yanga ichitinodzira nemakarendi makarendi yes 25 iyo zviri kuita mari that's about $20 depending futi nekuti uri kuisa which type waisa class 6 here class 4 here kana kuti waisa recycled waisa chii 32 mm yawakaisa wakaisa class 6 here class 4 here class 3 here class 1 here or recycled ipapo paclass yemapo mukutaura chikoda handizozivi alright wakaisa ine imwe color besides black black saka haisi class 6 because class 6 netumalines irecycle right saka recycle is even less than $20 for 25 mm handizvo saka tauchicalculate kuti mari iyoyo kuti wakashandisa mapipe iyoyo is less than $300 and the $300 yacho iyo haitori natape ba anozwa parura nyaya tape yekuti ungotiwo kapipe kako kausisaka kacho kakwanise mbuya akwanise kuvhura nekuvhara hapatori naba iwe kutora kwaita watoti mvura ndakatoti mvura pamusha pambuya iri kutopfuura because the intended yerini yemvura kumba kwako noti pambuya the intended destination yemvura kumba kwako noti kumba kwani kwambuya because wataura iwewe nemashoko ako akuti ndakabva tati mbuya saka right pipe lega ipfuura nepaipi ekupfuurawo nepamapawa dai wangaonitaura kuti mbuya as per agreement yedu yatakawirirana ndakatora mapipe angu line rangu riri independent of anyone else robva rauya pamba pambuya robva raiswa tape robva razi mbuya zvatakataurana zveya zvemvura taita sei tapedza pamusoro chengamiro ndio zvataura wati rambuya wakadhonza iyo vaazodhonzawo rake rinopfuura nepambuya futi ipapo asizvo ine question yangu mbuya wazoti laini rakaiswa wakazoisira ka 15 mm kumberi kuti akwanise kumwa mvura two lines asi laini wakaisira mbuya iro ndora zina mbuya ndakazoisa ka 15 mm mberi kuti ndikwanise kumwa mvura yacho ende mvura yacho izwa ende mvura yacho futi yotaura iwo it was erratic because mbuya utaura kuti mangu mazuva kwakutorina ende izvi mvura yacho haitori ezvispiki izvo zvizvo mvura iriko here kumba kwambuya haziriko here mbuya izvozvi mvura kumba kwambuya iriko here ndatone mazuva ndati kumba kwambuya ndikafonera munhu izvozvi ari kwahonde kuti ndivhurirewo mvura yambuya tepi panobuda chiro here inogona nga iri kutobuda yezvi unofungidzira that's a vague answer kuti inogona what do you mean you are not hauna confidence nezvoutaura you are not sure about what you are saying mbuya wari kutaura kuti hakuna mvura handiti asi as part of your agreement yamakasaina alright chekutanga pamakaenda pana mbuya ipa ndipewo bepa ramakasainana pasi agreement yezvamakasainana nambuya kuti uchaitei akaona ndutaura mai ukara kwatauri chiro bai haritauri chiro because why ndini Margaret Mutsingo ID number ndini Samusha wepo
ndakamirira Ruth Chinenzura. Ndini ndakasiwa ipapo ndi baba wangu. Ndini ndabvumira kuti baba akasiya mhuru Refias warime mabanana awo. Yawa yake zvachose. Azvitauri chinhu bai. Because kana wanga wakaita agreement namai awa, yaifanira kunyorwa kuzi ndini anzani? Margaret Mutsimwe ndopi? Ndiye Ruth ko. Right. Saka paifanira kuzi ndini Ruth chakati. Ndini ndapa land yani yangu yakakura zvakadai kuna ningi anditi ningi uyu achazondiitira chakati ndobva ndamupa kuti pake zvamuchose. Then ari kuzviti baba uyu babakadzi waifanira kuzoita come in as witness number 1 babakadzi witness number 1 Sabhuku witness number 2 Ishe witness number 3 and because we are dealing nechinhu chiri very sensitive, chinhu chinonzi land. It's unfortunate kuti ona kana newo mbuya uyu haana kukutengesera land. Hauna agreement naye. Anditi hauna agreement yekuti uende land yake. Hauna. You cannot make kuti mbuya uchisainawo as witness. She is just a witness to a transaction which is wrong. Because the originator of this document hasi aifanonga ka originator chi document. Because uyu Margaret arotozvipa simba rekuti ndini ndakasirwa pane yakazi apa ndini Margaret Mutsimwe ID ndini Samusha wepo ndakamirira Ruth Chinenzura ovati full stop ngi ovati ndini ndakasiwa ipapo ndi baba wangu full stop. That's an ambiguous statement. Wakasiwa ipapo na baba wako sani saona ere sababakazi ere sachi. Anga muona nyenzo yaifanonga yakazara iyi ichitaura maconditions awaifana kumita iwewe ende zvamakaita zvese izvi maifana kunonyorerana zvinhu zvese izvi iri affidavit waifana kunyora affidavit iwewe yekutaura kuti inini ndichaita zvakati nezvakati kuna mbuya nhengi sekuirana kwataita so sekundigurira chikamu chenzvimbo yake chemunda wake wainacho andizvo yobva aenda kosainwa pamberi pacommissioner of chii mbuya wabva anyora affidavit yani yake ndini ndapa mukomana uyu karutivi kemunda wangu ndiri kuita kuti mukomana uyu achandisira mvura nekundichengeta inini andizvo wobva ati pamberi pacommissioner of police yobva zi gi copy zvobva zvaenda kwazvinofana kudini nhasi unomonai muribudisa maaffidavit anditi because chamuri dai uri wewo an important document ranyorwa riri kuda kuti rakakosha mukoshero rakaita ranga rotamba nemwana iri ringe rakatsvagwa nezuro manheru iri rakadhirowa na Kisi wana Bonchisi wana this thing, and you tell me this thing is an important document. You tell me this is an important document. And so you trivialized the war in the process yamakata yesa because yakatonga kana kasina basi, but you exchanging chinhu chakakosha land. And you are supposed to take into consideration kuti mai awa hawana mwana hawana murume hawana anyone else ari kutotsvaga munhu anoti ndiye achaitawo mwana wangu ndiye achandichengeta. That's why akaimba uyu pamakati mamuisa panyaradzo akaimba akati mwari madini maita heyu. The next thing mamuri kuita zvokufeka kumufeka
the next akubvunza chinhu icho makamutaura kuti mamuitira kuti mamuisa panyaradzo makutaura kuti takazokubvisa kare kare makamubvisirei it means kuti makadhonza mvura ichiri chitsotsi chekuti mbuya afunga kuti zvangu zvaita azichaita hapana. Right now yamakuita manje maakumukonzeresa kuti wani yaabuse maakumuabhusa mushure mekukubatsirai because dai ndandiri nini zvandaita mai avo ndaifanira kuvaisira mvura ndobva ndaisa netengi racho ndabva kuisa netengi racho ndobva ndaisa nekachepi kanopinda mukicheni nekuti wakagara neproblem yenayo yemakumbo anongosumuka netsvimbo yake wotovhura mvura wotoita zvaari kuita. Ndapedza izvozvo ndaimwisira sola yekuti aone magetsi akuti aone arutendera pai. Zvino mvura hakuna, sola hakuna, nyaradzo hadziko. Mabanana enyu aibva murutengesa moya mari ine mukazi wako. Magwere marima makuti mane minda yembuya wacho motora nemagwere acho amupi futi. Haana chake mbuya. Ungoti hazo kutaura chokwadi chaicho chaicho munhu achinge akutaura anenge akutiwetedzera zvekuti zvinhu zvimunakire semunhu mukuru asi tinenge tisiripo pakuti no tikakawadzane kana kuti tidini. Ini handisipo pakuti no toda kukakawadzana. Ini ndada kuti kana muchida yenyu nzvimbo yenyu nekuti mbuya ndaigara nawo zvakanaka kutaura chokwadi. Asi chandinoziva inini ndikandikutaura secret iwewe nambuya munokwanisa kunga musina dambudziko. Pandazwa mbuya wachitaura pesa munhu wanga wachitaura naye wachinetsana naye wachinongedzana naye mukadzi wako chinhu chisingagarisani wakadzi wakadzi hawafi wakadii ene chimwe chamaikwanisa kunga makaita futi you are supposed to separate kwamapiwa you are supposed to separate kwamapiwa mwamaisa kai then mbuya mwamusiya kwani kwake mwamufenzera wari mukati mubi imomo mumuitira zvaari kuda because right now I'm telling you hakuna kwaunosvika naye considering one year age neplight yake ne unfulfilled promises. Unfulfilled promises. There are two things here chipana. Because right now unokona right now mbuya nyango akaenda kupi kwari kuenda nyaya kanohwina. Why? Because chinhu chautaura nezvacho ndechake ende nyaya yautaura chi zvandakati ndipe hauna kudini hauna kundipa. Saka paunosaina contract what happens? Usakaita adhere to the conditions of the contract. Contract inoitwa sei inoterminatwa. Ukazwapiwa kakazi kachi tumahaya kuhaya tuya murodi tumarendi to buy andi iyo zvinotwazana tumaskuta andi kaskuta karuzi unobhadhara mari yakati pawiki unofanira kubhadhara $15. Ukaita 3 weeks unobhadhara $15 one year chola kaskuta kawo mari yakabhadhara iye yaenda futi mahara. Saka mbuya uka imi maifunga kuti mbuya kuchembera kusafunga nombuya inofunga idzi mbuya dzemazuva ano anditi ende iwe pokaita mistake nambuya kana uchitavara because pane munhu anga achazonyuka mbuya washaya because mbuya wachishaya ndiwo anga kuita take over muchakupi weso akakupromisa because mbuya anga afara but iwewo unozoziva kuti mbuya ukawo kufara kwake wanhu kana wachembera akati ndoda trophy sweet enda utenge trophy sweet umpe mangwana akati ndipe mvura mupe mvura mangwana akati because ndiwo wanochinja wiri wakufa wapa mubhedha kuti mwana wangu yamusikana ndanakati ndiwo chazotora handbag yangu yebreak musamupema ipai Georgina uyu musasampe contract wiri inochinjwa bambo munhu apa deathbed nezvo unoita mazuva ekudini ekupedzisira ndogara ndakataura wakadzi ava mazuva ano mutemo uriko
mukadzi ari pamurume nguva inofa murume ndiye anobenefita zvinhu zvese zviri pari murume nguva iyo. Ndozvekutaura chapter chi 5:17 kuti mukadzi panofa chi murume kana yanga iri imba yekumurambi kuina mainini, imba iyoyo yaya mainini. Ndozvekutaura mutemo izvo. Itai kuti vana nababa mazuva mukazwa baba watotozwa kuti fi mukatongofungira kuti pamwe iCovid unokwanisa kufa ramba uri padhuze usabvepo rambe uripo. Ndutaure mutemo uriko uri kutodii uri kutoshanda. Saka in this case shamwari there are no two things up, no two ways. Nyaya iyi mai ava as long as usina kumita zvamakawirirana kuti uchaita ane right yekukudzinga panzvimbo yavo. And iwewe nyange if you go to a court of law kumberi ukada kuenda kwamajors kana kuti you have got no document to support your claim, hakuna. Because this document cannot be said kuti rishandiswe munyaya yamai ava because haastori yakatorinyora. Munhu akanyora document iri is not the owner of the land. Saka ndoda kupa mukana kuti mukana ndoda kukupa inini ndeyekuti the owners now is nonji mbuya. Kuti mbuya kana ari willing kuti kana wamita maconditions ezvomakadii zvamakawirirana you can stay, ndi mbuya akutaura. Asi mbuya kana ati ndaguta nezvako I cannot decide for her because pamakaita nyaya idzi mamuri wangani mamuri wairi mukuwirirana kwenyu. Saka rambai muchiwirirana futi andizvo dzokai pamakadii pamakatangira mutangire futi kutaura futi papi ipapo. Then mbuya chiri important chekuti lower yourself kudzika pasi kuti mbuya zvakakanganisika zvakadii zvakakanganisika regai ndipei umwe mukana ndigadzirise ichi nechi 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 kugasa zvakanaka. Mbuya akati yes ayo hatisoti kuti isu toda kukubatsira kuti mbuya wanzwisise kuti chii anditi. Asi zvanda kutora wazvizwa go back kuna mbuya mugara pasina mbuya then mozwa kuti mbuya ari kuita sei mugadzirisa zvichemo zvani zvambuya so that mbuya akualawa kuti ugare ipapo. Then kana mbuya akualawa kuti ugare ipapo make sure kuti you have all the documentation iri necessary, documents necessary dzese unadzo. Itai maagreements enyu aite muchi isai maaffidavit wosainiswa kuna commission of oaths and the like. Ndo zviriko mazuva hamuiti document rakadai baiba kukubatsirai kwandikuita chete kuti nyaya ino yenyu inoda kubatsirana ndizvozvo haisi kuda that vindictive attitude yekuti ndobva ndatokufikisa kadaro. Tinokupai mukana kuti ndai muite sei go back endai mutaurirani nambuya zvamuchataura nambuya izvo ndizvo zvamuchaita sei. Ndizvozvo ini nangu ndandiri kumbira kuti ndimbotsanangura nechimiro chacho chenyaya zvimapombi zvitadii tapedza hedu. Ini nangu pachezvangu inini ndinonyatsa kuona kuti nerugare rwacho ruripo handigari zvakanaka. Saka inini ndandafunga kana zvichiita ndobvisa hangu mapombi angu kana mino miti yenda ndakasimawo because ndandakawirirana kana inota kutora ndodii ndotora. Wendinogona kuti unogona kuita huni ndoita nehuni because by 2014 mama atione miti iri kutobereka. Okay, aiwa izvo zviri kunzwika izvo ndosaka ndataura izvozvo izvo mani mugare nani tanga wataura nambuya wozoita decision then maita chii muna that decision mbuya yes manga musitomborana nemiti yangairi mbuya ipapapo tiri kumirire maelection wakandipisire mabhanana handichina nebhanana handichina nechiro handichina nechekuti ndigare naye izwa izvo yekupisirwa mabhanana it's a criminal chii inopinda kumalicious injury to property chii zvakawanda dzinopinzwa nyaya dzakawanda handiti iyo inyaya yemapurisa because kana munotobva kumapurisa mukaenda kumapurisa vanokutaurirai kuti endai pakati so that zvinhu zvenyu zvakatsva kunotumwawo neagritex
ndiwo wanochinoasesa, unoita assessment yekuona kuti mabhanana akasva mangani, expected yield yemabhanana yayo ichi. Bhanana rimwe raifanira kuita ngoma imwe yaifanira kuita mari, saka mari inofanira kupiwa kwamuri as compensation imari. Zvese izvo zvinoitwa nechi, zvinoitwa neAgriTax, asi wapiwa directive nechi, nemapurisa. Andizvo iyoyoyo isiye kumapurisa, then bambo yes yakatoitwa kare, itori kumapurisa kare, kuti mapurisa assessment yakatoitwa, nyaya yekuti zingaenda kukoti. Iya mabhanana mai aichapindi pana pabozi, inyaya yakanga itomerwa makoti kare, bozi uyu ngoma yakatoenda kubhadhariswa mari yekuti wakatabidza moto yefind, yekuti mbai akazozi chiuya muchitaure imimi zvamunoda. Saka iya yakatopera kare, bozi itori kukoti kare, musi wa 10 June tiri kuenda naye kukoti achienda koita judgment yeizvi. Ndinokumbira mambo kuti uyu kana anoti ana mai ngaatanga akumbira ruregerero, because musi wacho taenda kuripota nyaya yemoto, mai nechigumbu chekuti uyu akazoenda kofira mai mate achiti kufa unei, sisi takazopira dambudziko rekwesa uyu chipatara. Saka ipo papo ngofa takakumbira ruregerero kuti tizoona kuti vasangani wataura zvinga kuti wawirirani. Wana mai, please. Halo mbuya, mwana wenyu handizvo uyu mbuya mwana wenyu handizvo zvari mwana wenyu pamakatambirana pekutanga nekutambira nekugara kwamakamboita zvakanaka nechii zvese musabva mamuti chipoda taurai nazwe munaye mozwa zvichemo zvake motambira zvimwe zvinotambirika zvisingatambiriki mudii muregera, asi itai mukudii kuwirirana sekutanga kwamakadii kwamakaita mogadzirisa chii nyaya. Kana yazonetsa handizvo panyaya ane final word yekutaura zvaari kuda ndiani, asi tiri kuti pai mukomana chii mukana endai motaurirane munyase kusvika pekudii. Yes, ndima handi next case.